uko uchikomba saka watigiri chamataura ti tikaisira kuti uyu ndakudzidzisa kuti asi kuitnesikuwe komwana vane zvekuita naye andisakaisikuwe asi kutara kusakaisikumboo hudiki nokuti vanhu havane tiri makotsi pashure shuwa kana munhu asamuita mukadzi angashingirewo kuza mukadzi wapera azviti zvimwe zvacho tiri tifungatira masalari chokunokutaa itesting yatine zvikupa imomo tione zvinoikunda ifanizana tokuunowa ukumona kushingirira zvacho tomuda umbowo kuti tigokubata kumana ungabono aisingari kudzima ibatsira isisazoita kuti zvakaita imefoni yashaiswa namadziva ichitaura nabhesing ichokwadi ichokwadi munogona kutaura ini chokwadi chenyu bcause ini ndoda kuziva bcause maidhiye varikundinzvenga vachiti svisvi imi ndimi munogona kutaura chokwadi chenyu nokuti ndimi mune foni yaishandiswa. zvaitika ndezvekuti madhezi ekutanga ari mafirst days amaidziva edu yakunokwa vachinokumbira foni but vekutanga vaimbombodira pachena vaindibudza kuti ndinoda kutaura nasekuru wangu saka vatiuya chikwereta zvinhu mushoma vaita sekuru wangu mwana yobhadhara sekuru wangu mwana yobhadhara nenda inini mulungu wangu wainga amba kunditora stoku chikwereti chese chabhadhara pandabvunza ndakati nai maidhi sekuru wenyu acho havasati vauya here ndikudawo mari yangu zvazvanzi imwana vanouya mushokumenyu wani ndataenda zendo wako kwandiratidza blessing chikomba chawo ichi ndopandakabva ndati ndobva vati naende kuti kupai mari yacheni ndokwabhadhara rega neblessing haanokwanisa kundipa mari ndopandakazoona blessing uye ubva ndamubvunza kuti nai ndini sekuru wamaidhi zvazvanzi ehe ndini ndatanga kukoreta zviri mushopu saka vakati imi ndichabhadhara mari yacho ndobva vatondi chokwadi muzukuru wangu munhu asi zvinoitwa ndezvekuti aimbotengesa fish kubasa kwedu kwatoshandira saka ndakamukoreta fish ndakati ndozobhoda ndekubhadhara saka ndakasarwa neamaundi yake inoita $8 saka ndoarusira ati ndinetsere nokamba kwenguva bva ndaziva kuti nhai imi munoti maidhi muzukuru wenyu pakudii mbonyaserurudze chokwadi ndobva chokwadi muendikudzei maidhi ndodana nawo asi kugamba huna huripo asi maidhi todanana takatobvira kudhara totombotanga nhasi atatu nenguva ndatoa chikwenyu nodane mukadzi wemunhu kuti zviite sei kwemimi vandambondipindura vangotsika-tsika vanhu vakatongoti mhino zvenini nyaya vazonzi azobuda ini ndichakutaurai ndomazivira ndoita izvi zvinhu zvekuti zvinogona kungoudzwa munhu wetaura so izvi zvinhu zvekuti zvinogona kungonzi munhu
ndichitaura so since apa ina anonzwa ndichitaura pafona munhu aitongobvunzwa pamwe akaudzwa matauriro aitanga akubvunzwa saka handizive nokuti dai richikwirwa rakanzi rina witness ane mameseji saka handisi kuziva kuti makati first time zvakanzi witness ndaauya makati purisa ndaaende nesamon china witness kuti achiuya last week anoshandwa na witness kuchapa handina kukama naye haasi kana shamwari yangu handina kukama naye dai mamai achikumbira wakambotitaurira nezvechikombo Unemsoro? Taura hizi. 078 071 91 98 25 071 98 25 633 namba yako. Kana hivi hapo mwaka ikiremu. namba yangu basi kune dzimwe kuti dzebhati dzaunoziva kuti tipe 077 28 25 633 Edawe. namba ndeza magana pesa ire Magana pesa asana nguwa mtana wakuchitoro ndinozverambo namba chikuwa ararazipenda mafungira akwe ini mafungiro angu akuna kufunga zina sezvinhu zvakaitika pane nguva nokuti inini yangu iri kuti painzi pana witness handiti witness haisi yako kandiendari iwewe vakona kuti witness kuti witness taisa pasaidi handiti anofoni nhamba mbiri communication dzataura nhamba nomusoro unoziva kuti kana wakutaura nhamba dzako dzofoni nomusoro wagara uchidziona mugarani dzimbiri waivatirichiama nhamba mbiri dzafoni iwewe nhamba zvikangofanira kuti inini ndikakilema nhamba dzemunhu kana wabvunzwa namari pindura mubvunzo ndati vabati nhamba foni dzako dziri 2 waingoti wapire chii waifonera nawo chii ndinowapa foni nhamba dzangu asi kuti vanhu vakawandawo nenyaya vane nhamba nezveiwe nharaunda unoita nezvekukanika nekudrive amai mune mota ngani dzagadzirwa munyenya dzine mushina wacho wagadzirwa ndosa wakabata nhamba ungabata nhamba usina sevhisi yaungawana munhu wako saka mushini ndini sazosvika kuimba azinzwa manzwa here vanhu vesita nguva dana zvakaipa sei vakangotyorera mafuta aregero unobva chete hatiri kuti vanhu varwe ndosakaona murume wairamba ashingira nekuti akutozo kuita beni akumbira regero manzwa here simukakumbira kuzvire awayachichikuda munhu yapinda muvanhu auchada kusunguka kuti usaini waramba regerero ukuramba kusaina kuti chibuda kamunhu eufanira shoka rusiro umaona kuposi uyambozorora rusiro zvese asikuda inanosaita kuita basa rimwe sena kuti munhu usazozvita kuti iwe
Sasa kwa namba zako, kwa namba maana zako gani? Nani isicho muda utunga le dada, nani? Isicho utapeza dada. Basi munhu asikombe. Chikomba. Chikomba. Kona kumadzimai, uya asikombe. Chikomba. Izi ngombe zake ina. Eti anga wabva ngombe mbili. Yes. Ngombe zake $300 ishi. Zwapeta ngombe ngombe mbili. Kira kwa mwezi wa Julai ngombe mbili kwa kuja naye. Ngombe sana zvakanaka. Azoma. Sunga ine. Sunga ine. Next, Kago, we are done.